So guys, man, we're gonna get into Anthony and Ziza, but still, so we're going to go to 1, 2, 3. Ndoda funga kuti ngwe content zvinongenze live with DJ Sparks. Ndingo zvishuta ini zvandine ndichitoita panguva yacho. Bozi content yacho ka ikunetsa wana. Hello guys, welcome to another episode of Live with DJ Sparks. I don't know. So guys, now my the sugar man was in BC. I'm a one. I don't know what to do now. I don't know what to So guys, man, we're gonna get into Anthony and Ziza, but still, so we're going to go to 1, 2, 3. Baba chapinda chamukati chakutona kuti ndanonoka zvishuwa sekuna kunde yanga kutorova chi interview ndofunga matopic akatoti one day angatorova ipapa apa ndangoti still tinongotorova topic one yasara iyo tongoita se tongoti wagwana ndapinda paipa ichu chakutorova ma selfie paipa takuto prepare kuti mukoma naite se achipinde saka popisana ngachimbotara tara nechi newa you know zvinoitika pa radio amukoma na ready kuti tatese achipinde live on radio. Yeah, you know what, Chair? We want to talk about couple goals. Is it the only way that a person can skyrocket and, you know what, garner followers on social media? Because we see them sprouting up from everywhere. Kungo buda, couple goals. People are just doing shema couple. Kutuwa wane ma followers. O kuti, va create a content yema couples. Ndo jegere, o ndo jiruita auditionja chujinyanso, shikaire, chako chako wane ma numbers chao chao. Mina tukupaya ningi. DJ, yeah. Oh, Sparks, my late comer. Maybe it's because pane vamwe vaitombiri, but doesn't mean kuti ndozvoita sambiri. Because tine mamwe agarari pamakapos,
ari kuita zvari kutoita but still hapana ari kuvaziya saka atingabva tati ndo zvingave zvichiitisa mbiri because nevamwe vakutozviita ndo vakatowanda wacho vari kuzviita but havana mbiri yavainayo saka I don't think kuti tingati zvemakapo zvinoitisa mbiri kazvita tokaswa. So why is it happening? Why are people doing it? If it's not for the fame, why then do it? I could try. boys, ndati takatozotaura kanyanza kawanda wanda baya baka discuss kunyanza kasiyana siyana zana nyati family dzema couples akawanda ari kuzama kugreta content. You know, isusu tiripo pakungo taurawo tichimiririra mure Zimbabwe when it comes to nyanza zvinga zvichitika pa social media. Ndosaka no the reason why tanga tiri kupawa FM on this day to discuss nyanza zvipisa ma social media tubataya nadzo pa radio. Then wasina data vave obva waziyawo zvinenge zvichitese zvinenge zvichiitika ndo program yatinoita napops zvanzoita mathursdays mostly mathursdays ndopatinongoita se ndopatinongofambira nyaya dzacho saka pakataura zvinhu zvakawandisa guys takatara nyaya dzakawandisa mafacts you know sometimes inina zigo katinge tiri panzvimbo one hati we run tine muono yakatosiyana pamaitiro ezvinhu obvious zvinoitika izvozvo hatingazoti muono mimwe chete but still tinenge tichiona ndozvandirozofarira at the end of the day saka ndo conversation yataurwa popsa kutoseka paipa inoziko kana achitaura and achimbotisa vanhu vakutoseka paipa nguva kuti haisingori nyaya yekungoti mauya muri makapo makushuta panofanira paine something chiri unique panyaya yenyu futi like nhamo chacho inowana muzimbabwe wanda kusapota wana kutambudzika saka kapu yenyu mekazati mimi mukutofaya mukutodyira yenyu salad like zvochita wana zigo vana vasapoti but tine makapo zvakawanda mamwe andinoona kuti haizvi kutofaya saka vaya kuita content yakadaiwo so muno muzimbabwe tine makapo zvakava successful ne content iyoya half 45 tinofanira tine two chet tina taiti na nyati but taiti manje taita different because haisi nyaya yekungoti tiri kudana ti but iyatoti creative munhu kuti atoti dangerous yekutoti nyange dai aiita zvimwe zvinhu aigona kungova successful futi mune izvozvo because iye pfungwa dzake dziri creative kwobva kwati nyati chaita kuti nyati anzi akapenga its because of kabackground kenhamo vanhu vachinja novharidzira nhamo dzavo but ana nyati family wakaa achiti guys ndozvazviri zvi vanhu vakazvifarira but makapos akawandisa tine imwe kapa itoziva kuti zvinhu zvikutofaya ndine mafollowings akawanda but still vanhu hausi kuona rongoblutika saka pafanira paine chimwe chinhu chiri kumashure beside kunonzi tiri kudana I know love inogara ichizohwina kwokupedzisira but zvemuzimbabwe haisi love and another thing handoona background yenhama yarutaura vanhu vemuzimbabwe they like it also you uri background handoona so ukabudirira manje vanenge vakuekurwoisa manje ndozvakangofana nenyaya yanataiti vacho ka kuti pesa papa vanhu aiwirira navo ende pavakangotaura kuti wana mari yakawandasa vabvatanga hondo ende chakaitika ndechoti ana nyatika vakatoita advantage yekuti vanhu vanga vatsamwira navanataitivatanga kuti ava ndo vari hambo because havana chihavana mari vamwe but uona tiikundai taiti ari dangerous mavideos avakacreata panzvimbo one vanhu vazhinji vainoona kwataiti because taiti ane kaati kaanoisa pazvinhu zvake beside munzi tamuka yedu tageza mwana tatabva tanorara ndo panozoya ishu yekuti panosvika time yekuti acreator econtent creator nemunhu ari kuteedzera ndo patinozoisa pachikero kuona kuti anocreata ndiani pakatora nyaya dzakawanda ipo paipa you know pakatora nyaya dzakawanda takazotanga tora nyaya sendi ino sendi mazuva ano anakada kuuyawo nechiine couples content nabebo wake munyowani saka anga atikumbira kuti guys pamuchaenda kuradio paipa munongodzowo mure Zimbabwe kuti ndoda kuuya geti tatano saka zigo ndochataura paipa nyayaya yekuti sendi ada kuuyawant to introduce another couple content akatikumbira kuti zvitaure that is Uncle Saint varo kuuya nekapo yavo very beautiful I think that is why you asked not to wear today I think they are busy hello guys tamuka ina bebo wangu tageza kumeso no the easiest content chamarika it's not easy kuti azvokuti every day makuseni unofanira kunge ine something chaunofanira kupa vanhu and vanhu vakatasana zigo nana DJ Sparksa asina kana kapo content asina g asi every time every day anenge ine something to give you it's not easy all right okay ndotofunga ndotofunga kuti imwe content zvinongenze life with DJ Sparks andingozvishuta ini zvandei ndichitoita panguva yacho because content yacho ka yekunetsa wana so yeah.
our Chicha Music. General Chicha Music.